Right, streets a social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndine vandoda kumbokorokotedza nditi mavaona dhokota, mavaona aiwa, kuimba zvekutofara chaizvo, kutofarira chiremba chiremba vatanavo vandoda kuti ndinge ndinokuzivisai zviri kuitika mastreets esocial media. So chiteerera ndisanda kuzivisai nyaya yangu zvizere uri munyowani panapa kuti onawo. I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Also pa Facebook tiripo inonzi iyo Saint TV, pa Saint TV repage handiti. Also Saint TV official ku IG, pa TikTok zvakare Saint TV. Aiwa, ndichivimba kuti munotitsigira nguva dzose. Right, mavaona dhokota, mavaona here dhokota. Right, ndichida kuzivisa kuti aiwa tana chiremba mutsva anonzi iye Dr. Hosiah Chipanga avo variapo apo handiti. Titoti makorokoto chiremba avo vakapiwa doctorate ne Bible College iyo yakanyorwa pa certificate ravo, munogona kuverenga. Vave chiremba philosophy. Inzwai philosophy handiti. Aiwa, tida kutoti congratulations to Dr. Hosiah Chipanga. Aiwa, ndofunga vano deserve handiti. Nsemaondera wangu he deserves because philosophy dzavo dzakati one day ndagona ndizvo handiti. Vadzine zvavanoita, rega ndingotaura ndichidaro, zvavanoita kutangira kumhanzi yavo nemunhu wekuti zvaanobhilivha haadududzi handiti. Pazvinhu zvaanobhilivha it doesn't back off, vanoramba vachienda forward ever, backwards never handiti. So aiwa, makorokoto Dr. Hosiah Chipanga muimbi, ndofunga munowaziva vazhinji, ndo vakamboimba nzeve kuti hama dzangu mandinyadzisa ndakakuisira ichi imi kwachu mapombi yacho motora kuita wero kwati. Aiwa, ndaitovateerera titonzwa music yavo nanhasi totofarira kana kaike kuti gushungo vane munyama kupiwa mosvadza vasina, vamugabe vanopa asi njere ndo dzatisina. Ndachida kuti wamboimba ukamuke zviri kuitika mazuva ano. Hameno vamwe munotokudi. Ndochata ndiwezokuzivisai kuti aiwa tana Dr. Munyowani vanonzi Dr. Hosiah Chipanga from Uncle Saint, the only Zim uncle for now. Chitichi, much love.